Wavanzwa Rev kuti vakatondiimbira song. Tariro yenyu. Anoita inini. Yekuti hamuna kuudza Rev kuti gonyeti anenge aripo. Vakona kuti gonyeti yedu. Ndofunga next year patinovadaidza zvakare Rev vanouya negonyeti. Kome ZB Bank vapo here. Risk insurance varipo. Maita pfuma mungauya kumberi mungotaura 1 minute. 1 minute chete. Ngatiomberera chuya. One of the sponsors vakatibatsira. Zvakarongeka wazviona Mufako Sequoia ngatiomberera. Mufako Sequoia vari kugadzirira Reformers Praise. Just be ready as well because as soon as they finish munobva mangouya next. Apa wadziona kahama dzako dzabva dzasvika Mageto Youth. Vari kuoneka.